Picture Productions. Iwe big tero, toziva kuti pamangoma wana tero. Orongoma kuita kunge vibes ikatero. Mwese vakusara takuvati mamero. What I know, this is big youth speaking. Big shout out to Picture Productions. Studio yakanyanya, isina vasana na mkanya. Picture Productions, woyo. Wazi kana iriyo maya mada kutanga aiziriyo kana zirizo zvamanga marunga sorry azizirizo ndakutipira azizirizo nyayanyo aiziriyo imtati azizirizo nyayanyo azizirizo ndati Mwari ndivo vanotonga imima musiri memunotonga ramangwana Mwari vanoronga musade kutumira mumwako taende kupenga anzidza uri denga sanoita zvese vambozviverenga asi wewe ramba wakatsiga Mwari vanokuda nekuti kana iriyo nyaya yamatanga sorry aiziriyo kana iriyo nyaya yamada kutanga sorry aiziriyo kana iriyo nyaya yamaronga aiziriyo ndati azizirizo izvo azizirizo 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 shua mwana kuti munhu aita suicide chokwadi mumuisa pasaidi asanenge achitodawo nemiraidi asi meme mamakwedza vakaiti padzipadzire taiti siye akadaro ararame life yake yaanoda naMwari wake vaanoda nekuti meme kana zvirizvo zvamaronga ndati azvizvirizvo kana iriyo yamada kutanga sori mirai aiziriyo kana zvirizvo zvamanga maronga azvizirizvo kana iriyo nyaya yamaronga ngati azvizirizvo Mwari wake ndivo vanotonga ende ndivo vanoronga musamuona senge ari dinga chero zvake mati anobva kupinga uyo siya yakadero atachakatero musamuitire zvasingade musiya ite madiro kana zvirizvo zvamaronga Mwari ndivo vanotonga kana zvirizvo zvamaronga siya yakadero kana zvirizvo zvamaronga nyayanyo yaiziriyo kana iriyo yamaronga ndati achizirizvo yaman for all your music and video editing contact Picture Productions studio yakanyanya isina basana na mkanya. I don't know, this is big youth speaking. Picture Productions.